here ne. Mahora se Vatete. Sinzeni. Vatete. Unopengere iwe. Ha? Dzako dzirimo mushemushewo. Ko mafufu pa table. Mafufu pa table kudai so. Mafufu pa table ere sinzeni. Nanti zvinozvipukuta kana pedza kudya. Wakabva kumusha kwenda pa table yakadai so erewo. Akuzoti panogara ndiani? Ndasingazivi kuti mudzoka izvezvi. Kudzoka izvezvi kuti seiko stegmaniwe. Inini chaicho yekunomba kwambonza chigara paningira. Ndisa zvinhu zvako apa. Unopengerewo. Unopengere sinzeni. Aitonandiudza kuti pamakati ndigare pasi hanazo ati kutanga rindo ndakagara pasi. Hai bauko. Baba. Nai. Yosisa ubvise mafufa wako. Chicho chichi. Chichi. Ndoda zvipukuta izvi. Ndakakuudza kuti unofanira kugara pakona apa ndo paunofanira kugara. Chiriko newewo. Unopenga. Ena nobvisa mafufa mwana wasa pamaniwe. Unopenga erewe. Nobvisa mafufa. Vaenzi vakauya izvezvi vaenzi vakauya vanosvika kuchapa pana madhiani. Ndime Vatete, sorry Vatete. Senzeni! Ukusiwo mafufu pasi unopenga ere mani wa? Iwe. Unopenga ere baba steak. Steak mani. Unesa mafufu pasi pasi unopenga ere kumuchere kuno. Ibaba. Unopenga ere. Sia. Kitu na chef changu. Nuba. Ucheme baba. Nai, ucheme chauru uchema nice. Nice. Ucheme nice. Mzukuru wangu. Ucheme. Sogera unete kuna mzukuru wangu visa ningi visa kiti. Tuwaito sei nice. Ichi kwa mzukuru wangu taona nini wadiu. What you doing? What does it? What is we happen? Huh? Chi. Kuja uje mana senze. What you say? Ndo kumbo. No se kuru. Ah.